ndinoda kuti ndigone kuti ndiclarify vanhu pane pavari kuti rasikei, pavari kuda kuti ndiclarify and vanhu havasi kuziva difference between stay away demonstration and uprising. Havasi kuziva. Stay away and demonstration chinhu one chekuti tinongoronga kuti musi wa17 senge ipapa dai 31 March yanga iri stay away kana demonstration, taingoti toda kunodemonstrata musi wa31 totodemonstrata zvotovharana handiti. But kana yedu iyi manje is an uprising, and uprising and revolution chinhu one. What it means is it is an initiation yiri kugadzirwa ine certain goal handiti. Saka chinotanga pachinotangira chichienda chakadaro chichienda chakadaro chienda chakadaro kusvika chaachieva magoals why that initial thing has been formed. So in this instance, Geza uprising or Geza revolution is a setup anditika ye program yatakaisa isusu kuti tiri kufanira kuti tiite new government muZimbabwe because life is now unbearable for everyone. So we need a change of government. That's the objection and that's the goal of the revolution. Saka as long as tisati ta-achieve goal iyoyo, tisati ta-achieve the intended goal of a new president and new government overall, the revolution will not stop. The uprising will not stop. Then pane vasiri kunzwisisa coup d'etat ne-revolution kuti zvakasiyanei. If it was a coup d'etat tingadai tisina kumboti budai panze. Ande muri kuzviona sezvakaitwa muna 2017. That was a coup d'etat which was later sanitized by you Zimbabweans. But in actual sense, it was a coup. And it? Because that coup, masoja ndo anga ari in charge. Mazabona msiyano wazo. This particular one is not a coup d'etat. It is a people-centered revolution. Yevanhu. Saka, as it is a revolution, hamugoni kuona masoja ari pa forefront. But however, as this revolution phases unfold, we'll get to a situation and a level where you are going to see them as we go. Zvichienderana nekuti situation yedu ya escalate kusvika pa which level and taapapi. Saka ndofunga ndapindura vaya vanga vachiti masoja ngaabude ngaaite press conference ngaaze ngaakadii. Masoja basa rawo ndere hondo nekudhifenda nyika. Ndo basa remasoja. Haapindiri panyaya idzi. Mapurisa munoaona basa ravo ndere law and order. The biggest challenge that we have muZimbabwe ndeyekuti vanocreate a situation yekuti even stay away chaiyo havaibvumiri because vanovhunduka chatikwatara. Therefore vanogara vakatongoti hakuna
Saka izvozvo zvega zvinotongoratidza kuti tine government yechitororo. Handi muri kuzvibata? Because havasi kutendera kuti even maticha chaiwo akati zvinhu kwatiri hazvina kunaka, toda kumbodemonstrata, vanovarambidza. And even mastudhendi chaiwo vari payunivhesiti pavo vakati macondition haasisiri right, voendawo kupolisi kuti vanopiwa mvumo, vanorambidzwa. Saka izvozvo izvo ndo zvaingoitwa panguva yevarungu, nguva yeudzvanyirirwa ana Smith. Ndo zvakakonzeresa kuti vana baba vedu vazoenda kuhondo. Ndizvo futi nhasi uno zviri kukonzeresa kuti tiite zvinhu zvakaita seizvozvi zvima-uprising, because taakudzokera futi mudzvanyiriri wechirungu asi tichidzvanyirirana pachitema chedu. Saka that phase inofanira kupedzwa. Inopedzwa sei? Nerevolution. Because when this revolution finally achieved its goal, kureva kuti the new government is going to be birthed, zvichienderana nekuti chatabvisira old government chatiri kuda panew government chii. Ndo zvandambotaura kuti this revolution will determine the future of Zimbabwe. And zvichaita kuti every president that wants to come in place achafunga ruviri rutatu asati akanda CV rekuti ati ndiri kuda kuita president weZimbabwe. Ndo mamiriro acho azvichaita iwayo. Because patiri kutaura tiri kuda mareforms, tiri kuda chi, tiri kuda chi, ipapa ndo paticharuka mitemo yevanhu. Because kubva 1980 kusvika nhasi 40 years down the line hatina mitemo yevanhu. Mitemo yelabor chaiyo iri kushanda, mitemo yevarungu, yeudzvanyiriri hwechirungu hwekuti vashandi vanobatwa senhapwa. Those and that particular labor law is not even friendly to the employees. So we need a new law that is fair. Handiti? Saka tichagadzirisa zvinhu zvakawanda before tisati tataura kuti taakuda kuti go manje taakuenda kuelection, nyika yanaka. Tirimo muGNU imomo. We don't care kuti GNU ichalasta for how long, but what matters when we are all satisfied, takuchiti right, taakuenda kuelection, mareforms tapedza, mitemo yevanhu yaiswa in place, vanhu vari protected, government of the day. Handitika? Ngainge ichidispekta vanhu. Ndokuti tizoti we have achieved zvatakaisira GNU. Tochiti right, taakuchienda kuelection. It has to be free and fair. Awina rohwa. We are all Zimbabweans. Takangodemarketwa nema-political parties. And we need mitemo inoita abolish zvimwe zvimaslogani zvekuvengana zvekuti pasina nhingi. Why should a ningirikiri, a party be allowed to have a slogan yekuti pasi nemunhu? Pasi means 6 feet, munhu ngaurawe. We don't want such evil slogans. We want maslogans anenge asina chekuita ne-evil in them. Saka that slogan yekuti pasi nemunhu must be abolished pamutemo, because haisi slogan inokurudzira unity amongst Zimbabweans. Tiri kuda kuti mapato tiite, but tiri kuda kuti maZimbabweans abatane, zvekubatana zvekuti havafaniri kudivhaidwa nema-political parties. Ma-political parties must come and go, but the Zimbabwe spirit must remain within us, and it must be stronger than the political affiliation spirit. That's the new Zimbabwe that we want. That's the new Zimbabwe that we are provocating for, and it is very possible as long as tikabatana sevana veZimbabwe. Hatitadze kuzviachieva. Hazvina kumbowanda zvinhu izvi, and hazvina kumbooma. Zvinhu zvidiki-diki. But kuti tizvikunde, we can only do that if we work in unison with one another, with one vision, one spirit. Zvokuvengana, zvokudini tombosiya tokanda pasi, tovaka nyika iyi. Because
hatina kwatinoenda tikaramba tichingovengana tichingovenganiswa tichitusira tichiita zvimaslogani zviri evil toti nekuti zvazi maslogani ainzi pasi, varungu vainzi pasi because vaiurayana, yaive nguva yehondo yekuuraya varungu handiti. But hondo yakapera 1980 ezoti avatema tega tega. Why should we say umwe munhu 6 feet ngafe? That type of slogan must be abolished in the country, and it must be legally abolished.